Muri yeZimbabwe yaitonesani zvatanga futi iko zvinezvi tine nyaya iri panapa iri kunetsa iripo in hand. Chief Justice Malaba ari kunzi ari kuramba kutora leave because ari kuzoti akangotora leave chete zvinobva zvadya madhezi ake kunge ari muoffice. We all know kuti that guy akawedzerwa 5 years naMnangagwa in 2021 akanzi mukomana ngarohwe dzimwe 5 years ari Chief Justice. Nyaya yacho yakambonetsa, malawyer vakambozama kuita zvavakaita, but honestly speaking unongoziva zvinhu zvekuZimbabwe vanenge vaine maagenda, vane zvinhu zvavanenge vachizviitira kuti zvinoti uyu tikamusiya apa zvinogona so. And the other thing kana kuti the pressing issue yanga iripo ndeyekuti vanga vaona kuti nyaya dzema factional fights dzedza kunyanya kusumuka zvakanyanya, vachiona kembe yachiwenga yanga yakunyanya kusumuka zvakanyanya. Kune vanhu vamwe vanga varimo mukati vanga vakutaurisa the likes of Anageza nani timu rekupolitburo, timu rimwewo rinenge richingosumudza musoro richingodididi nemakuhwa intelligence dzavo dzinogara dzichionera zvinhu zviri kumberi. Saka vakangoona kuti nyaya dzinoitika is better kuti vaise vagare vatora vanhu vavo vakaita sana Malaba, because ana Malaba ndo vanhu vanozongoti bhora rinopera alright, panongoitikwa zvinhu zvese zvavanenge vachida ndo vanhu vanokwanisa kupedza bhora. Saka vakomana vekupedza bhora iko zvinezvi vaita se vari kuramba kuenda kuleave because nguva yacho yakwana 5 years dzaita, because ari kufanira kusiyirawo mumwe kuti apindewo ende umwe ari kutomirirawo kuti ayoka it's my time. Iwe time yako wakarova, time yako wakatongawo ukatoita zvinhu zvako, ndo patiri kuita dambudziko izvezvi. So saka ndo nyaya iripo iri kudiscusswa kuti ameno inopera sei. Malaba ari kuramba kutora kana leave chaiyo. Mnangagwa akatora yake leave, ari kuleave, but Malaba asuda kuitora. I don't know kuti ma reasons ndapi, because normally chinoitika pane zvinhu zviya kana makatarisa nyaya idzi kubva kudhara pakatorohwa even that coup yekuZimbabwe yakazongotongwa nemajudges avo zvikanzi yanga isiri coup, iyi inonzi Operation Restore Legacy. Saka vada kuti muri history yeZimbabwe kutongobuditsana mhosva ndo zvazvitongori. Iwewe kuZimbabwe unotongonzi iwewe uri munhu wese ari innocent until proven guilty. Saka vakomana vacho ndo vanonikirana. Chamisa cheche in 2018 angatoti ndatodai so ndine ma11 zvazodai zvakadai vakamhanya vakaenda kunoita se kunonetsana nenyaya dzacho kunana Concord ikoko. And then after malawyer wanatabana mpofu vabudikira vakataurawo zvavaitaura kuti but oneka even manumbers acho aingotorwa zvinhu zvisiri padai pakanzi manhamba akadai podai so zvese zvozvo vachitraya kuprova kubudisa kuti vaita se vabirwa. But guess what, vakazongonzi yata nyaya yenyu tainzwa saa ina hompo wakakwana tatoirasa zvavhara nazvadhako. Zvakarwadza maZimbabweans futi izvo zvosvika pekupedzisira. So that's the guy wokudhakwisa zvinhu. Chigumba anga atopedza rake basa kudhara ati wina ndana Mnangagwa neZANU-PF. Saka ndo timu rikuramba kuenda kuleave. Normally nyaya idzi zvangu inini ndinoda kuti ndinyanyozitaura ndakagara pasi, but sorry guys ndine kuningirira se ndine zvinhu zvandachimboita ndine kwenda ndichingoenda. Saka ndakangoti iwe zvinhu izvi zvoda kuti ndikugara ndangoconnecta ndingopinda apa ndiudze maZimbabweans kuti mudhara ari kuramba kuenda kuleave. Ma reasons ake ndiye ari kumaziva, because izvezvi so vari kutoziva kuti kuri kupisa. Hazvishamise kuti izvezvi munongonzwa futi kuti tachinja takumupa dzimwe futi kana kuti 5 years, because if you guys still remember even Valerius Banda chaiye akawedzerwa rimwe gore kumberi kwake manu mazwana pakazotanga kurohwa myths dzakurohwa dzekuti takazongoona ana General Sanyatwe vakungobviswa ipapapa pakabviswa vanhu vakawanda nyaya dzavo dzavanenge vachingonetsana ipapapa. Saka amen vachamowedzera dzimwe 5 years vari kuplana kuna kuti anongovhurirwa dhoo rekuti anogona kungoramba akungorowa basa kusvika zvanaka kana kuti kuita sei. I don't know kuti zvichanyazofamba sei, but ndo update yandinayo izvezvi yekuti ndingokuzivisai kuti mukomana ari kuramba kana kuti mudhara, I don't know what you call him. Zvingori important zvese muri yeZimbabwe kuti tingokuzivisai nyaya idzi hadzisi dzeduka dzekuti tinoningirira, dzinofanira kusvika kwamuri in time mogara maziva zvinhu zvichiitika. Mangwana mukazoona vanhu vakuzvizvirudzana you never be disappointed. Munozongoziva kuti chikomana chakaita sei chakagara chataura. So I don't want to waste much of your time muri Zimbabwe. Gedza ndikogara ndakashandisa mukana kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vaya vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastud permits. Ndiri kuti batai kambani inonzi Education Research inotungamirwa naMukoma Owen, ndo shasha idzi vanokurejistera kambani okuvhurira FNB business account, but make sure kuti une passport iri valid. So contact them on their numbers that are showing on the screen.